Viewer discretion is advised. Finally track a buyanga dam and in the musanda when he badan and in the musanda yeah in the musanda in the musanda when he badan. It's gonna be good. Hey yo, what's up YouTube? Welcome back to another video, to another banger. Today I'm not alone, I'm here with Ori. Yes, so. Stay tuned. You will soon hear interesting news on this. Finally track a buyanga dam and in the musanda when he badan and in the musanda yeah in the musanda when he badan and in the musanda hey in the musanda hey. Enda. No. Ndibone bomulaudzi. Yeah. Rekuvafonera panoni macharani. Rikuri kubona bhokisi na tomo. Ndaona bhokisi na tomo. Bona bhokisi na tombo. Ai, nelo bhokisi nilolipawo. Nailotora. Zamba lilijiet. Avaleji, vachirwara vadava kulifree pavana vavo. Zino vane vadzura gai? Vachirwara liveloko nakisi. Vane vadzura gai? Vane vadzura gai? Apo hauna zvidhodhombedzo zvangu zvobererawo. Hai, ari tova nazvo zvofererawo. Fona mbedzi dziri ndedzapo mulaudzi. Avala vari nadzikuhu. Ndiyanewo. Zvino vosiye vovhura nambudzi. Vosiye vovhura nambudzi. Nambudzi? Dzobva. Dzobva. Hai. Vasangovarra chine ndava nacho ndechihuru. Rari kuri namaketeni yavo kuchimbira panoni. Maketeni yako chimbira panoni badani. Maketeni badani? Upfina banga lawo liko chimbira chiramekanya vatu. Ndichimangadzo musizvo. Vala haina ndiya vekuswa panoni. Aisve ndinaye umwe unit B. Stop the cap. Na kholomo dzikuhuva. Vasangovarra kholomo. Ndotodzigudiswe. Na blade cake ishina panoni ikopandamedza mabhete. Blade ikuita? Ikopandamedza mabhete pakishini. Zvambori technology urefu. Blade ichikopandamedza mabhete. Zvinavapfe ndina taidzo nyana panoni. Tedzeko ndimine ngori kholomo nando namaketeni na blade yase zvavo ngezvangu. Taidzo ndiori ndichibhonya matoti voni. Zvino nditaidzo yavo kana ndiyanga. Ndichibhonya matoti voni. Zvino namuvafono dzanga kudzionesa vapenga ka. Zvino profile yavo inonikomba. Profile yavo ikwamba mini. Kuoneka profile vakuona. Kuona mapolisa. Vachibhonya mato avavoni zvimwe ukoitiani. Vakuivonisaniwo. Vala dzikotovuya man. mara sanganyonyewera mudakaro phone number dzavo ndodziwana ka fimbini
Kha list yafanoni ya dead list. What? Yamini? Ya dead list. Like ndi na piece job ine ndaita fanoni. Dead list. Limini? Dead list. Zvino nne ndi na piece job fanoni. Ndifitapiwa ndidzora apa Beat Bridge apa. Vadzora Beat Bridge. Mukomana zvino nne ndaita na piece job fanoni uraya vathu chivatukura dzitho chila na mato na mini. He's a liar. A very bad liar. Vakuraya mini? Vathu chitukura dzitho rala na mato. Ndi piece job yanga zvino vone ngori vaka dead list zvikamba zori vakotevera varova kana vari joina vashuma na re. Ajanta. Tambra mchiro. Nolicha chikoro ni mwenye kuburaya watu. Basobu mkomana. Mwana chikoroni. Awa kutomo ni nyevera mtakaro zina. Sanya temo nditoma kuna chipomuri. Madhopo nyuka mkomana. Basobu. Akobudza nezo. Batonkomba straight araba na problem nani. Ane vatondera straight. Abetu washawe. Chikwa jinga mutu nebeto ya true. La nama. Madhopo nyuka. Zvino box la wako ndidisani. Box la we loko ndidisani. Ale kwemi yao vatobonga wo. Zamba vone vadovona. Vambo zori vone vavuwa vasina mirenje staidzoti. Here I come. Here I come. Vavuwa ndisina mrenje. Astaidzoti. Dajari kanga mago. Vadauzi. Genda. Upikudza wafanoni dzikuita majacha vona. Nene? Kudzavo dzikuita majacha fanoni. Ndijawadzi pange mdu. Auna taidze vadauzi. Uluga. Zvapo tapiwa. Nda. Ndojevanga magona. Zida chipindulera. Towori wanzendo rofelewa. Zvapo tapiwa. Rofela ya. Nenda mwanangu rave na tumbo. Iwa. A few moments later. Hello. Wakamba natapiwa. Wakamba natapiwa. Kwamba nanyi? Tapiwa. A few moments later. Hey, y'all, come look at this. Nda. Tabar mina. Ndione. Yo man. Wakamba natapiwa. Tabar mina. Wakamba natapiwa. Oh, okay. Yeah. Nne ndinokufonera ndi apa Beat Bridge apa mkomana. Riko rikudzavo apa dzowala tenge. Varmini? Kudzavo dzowala tenge mkomana. Dzowala tenge? Dzowala tenge kudzavo mkomana. Nandu yavo viko zapa. Avari chuda sanitizer. Oh, hell no, man. What the fuck? Ndiyawo iko zapa. Avari chuda sanitizer na duva. Adidai mkomana.
avachofunga sanama ya mundende baso mkomana vakosema ne ara vana problem nane vatonkomba street ndogumarisonga vasema ndikatofa kuhamba machaka-chaka zvinokudza baba utisani ngadzo nganzani yakuka pambudze mamwe mafungo nne ndishuma like ndina busy job apa noni yoburaya vathu ichitukura tondala ikavale hava vakutodzinera zvavudhi-vudhi yezvo vavakotola hezvi vonofurai ngatodza vathu vadori vudzi uri vakopfani. As a country, we are in the danger zone. Okay, hauna problem mkomana. Okay, ndina zvimwe nyana apa noni ifa kwanyaka tokoloshi avafumule ifa kwanyaka tokwane avari 4 ifa kwanyaka nowa cherede avafumule kana vadrope tokoloshi arali akuri ukhomba zva tokoloshi kaijiye ive ikhumuna kutukana kushango kwawo kure ukata ya mulenje yawo yako arichodela nga makondo la chucha ara vanyagofa avari 1 ara nyatokoloshi avapfumule kana vadrope ngandani ufari zviupi rine isusuku bad vonose vanga majungu namova imkomani volamini zvinhu zvakovanala so dola todza vathu todza vathu todza vathu hadziliwi vakotoramba vodzula ntamupfa unoriwa namkomana ngandani uriwa vakotoramba vodzula ntamupfa na nadhova nunu vadhoponyoka ababve apa ndina taidzo nyana mani ngandani yataidzo kavambudze zvinhu avadontuza nyana ngataidza momboro apa ndichibhonya matotiboni mani zvino hamachakachaka nawa kwahamba ndiwakandelela kupisa ngayoyi ndavabudza uri kaurichonwadha sanitizer zvidovakakisa ngamana avanduzi avambudza uri ndiitani apa ndichibhonya matotiboni mukomana arali vasakovona una muliro tsini yapo auna chivaso auye vadzule ntadhire futi vadhokona basobvu mukomana no